Kwedu no kwedu no kwedu no kwedu no kwedu tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rochimakumi mairi no nanhatu mwedzi uno wachikumi. Ipapa Tagwirei ndiye watikutanda naye wakomana wakomana agoreketa kuti haa kwai kana usiri munhu wematenda wehurumende wakapusa uri fuza mhanduwe Ii, kana iye anosvipira vanhu kuusi wacho ndozvaanoita chere mhanduwe zvakaita kudando kwai kana usati watombowanawo kabasa kaunoti ndakapowana kabasa kuhurumende haa wakapusa apa anenge achinyatsa kuziva zvaacheute kuti haiwa iye ari kuwana nokuti ka ari kudya newakuru isu tiribo wakuru okudya nawo tinopuwa ba mabasa yacho unobva waona kuti ari kutoreketa kuti kana usiriwo kwedu e, uchagara uri wekugodzi hwiyo kuenda pahuma pakaita kunyangariwa iye agotori haa inini handina ba kana uori hwandati ndaita nokutoti basa rohurumende randapedzisira kupuwa nderegore ra 2019 a a manduwe pakaita kunyangariwa unobva waita kuona idina yavo kuti aa ndosaka varume vava vachiramba vachiita madira ajojina vanotoona kunge vanhu vese vanokona baa kufunga zviro zvakaita kuoma ya mushonga wokutsipika wawainawo wokutsipika nyika aiwa musvinu mhanduwe asina yawe uchapidiguka basi Ukuwo Kasukuwere agoburika achiti hahe kwai Tagwirei ndiye angandinyepe kuti inini ndinouori iyeyo Tagwirei haa mhanduwe ukaona waakutukana wachiratidzana anokutanikana uori hwawo kuti iwe wakanyanya ini ndiri nani iwe wakanyanya aa ibva waziva kuti panyangara apa. Rekai wayanikane pachena tirambe tichizviona zvese tichizviziva tichichengeta hedu zvavanenge vari kureketazvo nekutoti iye Tagwirei kaanga ati Kasukuwere ndiye munhu akanyanya kunyangaritsa anouori hwakanyanyitsa pasi pese muZimbabwe mese paribe munhu akamboita kunge, kunge Kasukuwere hmm. Rekai tione mberi kuti kwakamira sei. VaMnangagwa vangu vari kuBulawayo vari kuita katomokanyai nomakanzura vachiti ivo kwaitira kuti makanzura aite basa rokuti vanhu vakone kuboya zvinhu zvavanofanira kuboya zvinobva kukanzuru zvakaita sokutakurirwa manyara, kuboya mvura, kuwana zvinoita kuti migwagwa inge yakanaka, magetsi emumugwagwa zvese zvinge zviripo. Rekai tigoona ipapa kuti zvinenge zvichiperera kupi nekutoti Kureketa ako aiwa wanokona kunyanya kureketa asi kuzoita basi ndokunozoshota mhanduwe zvino hazvaita kunyadzisa. Ukuwo Chiwenga anga ariko kumapopoma kuZimbabwe National Chamber of Commerce ari kureketa iye kutoti haa Kwete zvemabhizimusi ari muhomwe anondoeri kana anyuka munhu akutopuwa mari akutonzi ano mabhizimusi paribe kana basa kana chinhu chaanenge ari kuita chinokusu chinoboeka regai tigoona kuti zvinosvikepi akati hurumende iri kusvika chete rimwe zuva rainosvika manji manji kuti igwarashe vanhu vese iwawo kuwaita kuwapfirigira chaiko mujere rekai tione kuti achazviita chere achazvikona sei achazviita sei zvese izvi tinoramba takandoringa hedu kuti vanenge vachiita sei pavari kureketapo apawo chatunga aya kwaya chakaenda kotunga iko kumazowe kuku kuvanhu waanga achiti kwai vanhu vakanga papurazi pavabereki wangu he mhanduwe Haa kwai kwakaendiwa nopfuti mhanduwe zhinji maAK 47 haa ukaona paenda kudaro wobva waziva kuti paita kunyangariwa iko kamufana kamugabe kaka aa idihwi idihwi nayawe zvakaita kunyangariwa rekai tione hedu kuti zvinoperera kupi asi mm, dai wari wamwe wakuru wenyika waiita kuti zvireke kuramba zvienderera mberi izvi kumugodhi wo old nick kuBulawayo he Mhanduwe kwaitiwa chisionekwe mudzi webwe Mhanduwe kureketa kuno haa pakanyangariwa kwai kuno mbavha nhatu dzakaenda koba zvuru 543 543,000 US dollars pachirungu haa Wanhu watatu mhanduwe haa idina yawe kunonzi kupinda machena kupinda machena hawo idi hwii rekai tigoona kuti wachazobatiwa chero nemapurisa kana kuti ichapfa yakarodha hurumende wagoti iwo taisa mutemo wekuti Tikuda kuti kupinde mutemo unobata wanochera migodhi pokare inozvicheriwa. Eh, regai tigoona tinenge tiri kunyepai kuti wanenge wari kureketa kuti wada kuti ugoseenza sei mutemo wacho kana uchizenge wapinda tinokunyepai ipapo. Kwai UZ yadzinga wakuru wanosvika wana wari wakuru wosangano rowarairidzi wari kuita zvokuramwa mabasa wawo. Kwai wanosvika wana ndo wadzingiwa. Rekai tione kuti zvinosvika kupi zvinoita kuti zvinhu zvichinje chere kana kuti zvinoenda nepapi. Ticharamba zvedu takandoringa ipapo. Uku mutongi mukuru Luke Malaba haagoti haa izvezvi taada kuti vanhu vachimbidze kukwechemidziwa manje vaya anenge andobatiwa nomhosvayo takutoda kuti zvichimbidze kuti mazuva matatu chaiwo munhu unenge watopera nyaya yako yatobatiwa watoisiwa mujere ei pakaita kunyangariwa apa tiri kuona pachinyudziwa vanhu zvisvino ipapa apa kunyange nevari vemhosva vanokona kungonyudziwa nokuti kaa zvinei zvaakuitiwa karikiriki regai tirambe tichiona asi mm toda baa kuti zviite karikiriki vanhu vachinyudziwa vanhu vari bemhosva ukuwo jobho sikara ati kwaenda nhadzirira manji ipapa bhuku rachete kuburika zuva ramangwana tinenge tichikunyepai kuti anenge ari kureketa nozvei mubhukumo kana tiino zvataboya hmm. Wana MP wagoshohwa noanhu kuti wari kunyepera kuzungaira kutanda ipapa kuti kwaiti kuvhunduka no mamirire akaita Nzvimbo inotambirwa mutambo wemumvura wekuChitungwiza. Chitungwiza Aquatic Complex pachirungu. Ah, ko zvaari mashura. Chinguri yaane makore nemakore nomakore nomakore iri bekuseenza wakutanda nyasi kuti tiri kuvhunduka. Unobva waita kuona idi nayo kuti haa paribe zvewanhu paapa. Wanhu wanotonyepera kunge wanhu asi wasiri wanhu. Tiri kufara kuti Mwedzi waNyamavhuvhu kunobata kutanda kwaGunyana. Vakomana veZimbabwe Cricket vanenge vari kukwirana bhora no vakomana voSri Lanka. Tikuti makorokoto ipapo. Haa hwendo huno gore rino aiwa Zimbabwe Cricket yambotamba mutambo kunyanya iri kuuya munyika. Tikuramba tichizvitenda izvozvo. Dai zvatoenderera mberi chaiko chaiko kuti zviite zviri nani. Mhm. Ipapa ana Mhanduwe haa gongwarirai gongwarirai kwai kupera kwesvondo rino kunokona kuita chando chakaita kunyangariwa nekuti chiri kubva paSouth Africa paapa rekai tione kuti chinosvika kupi kwedu Buja haa zvekuti kwai tinofuka tinofuka pamagudza zviya izvi haa hwendo huno kutogudugudza Mhanduwe nekuti chakanyangariwa chakanyangariwa. Toringa dziri kuitika pasi rese. Ipapa kunowachena wana wasungiwa kwai waita basa rokuwacha mari nomakambani wachisenza makambani yawo wachiwacha mari inosvika zana nomakumi matatu noribodzi wemamiriyoni wemari yomuSouth Africa kubva gore ra 2015 Hey, pakanyangara apa pakanyangaritsa asi rekai tione kuti zvinosvika kupi. Oh, dai wakabatiwa nomhosva. Uku Freedom Front Plus iri bato rovachena uchikarabhaa iri kwai rakaendawo futi kuAmerica pokare koreketa pokare zvibodzi zvo zvaireketiwa noAfriForum kuti kwai wachena wari kugwarashiwa muSouth Africa wachena wakamakiriwa ahe rekai tione kuti zvinosvikepi izvozvi Hurumende yacho yakaita kunaka chaiyo dai wari wamwe watonzwa nekusungiwa ipapa apa regai tione hedu uku waRamaphosa wadzinga basa Andrew Whitfield haa bato rachero DA iri kuda kuzama kupupurika pupurika kuramwa kuti areke kudzingiwa asi zvatoitika paye paye akaramba kutetekera zvakareketiwa nokuti waRamaphosa wakati haa Iwewe paribe munhu anoburika munyika aribe kundireketera aribe kundinyepa handiribo kubvuma iye kwaakunyora tsamba kwai tsamba iyo kwaakureka kupindurwa munguva pfupi yaaifungidzira aabva ati ndaenda ini kwaakitikaira eoka mutungamiri wenyika anotungamira nyika unoda baa kuziva kuti unoita zvekujairira kusvikira papi ipapo ndopamunyudza ipapo regai tione hedu kuti vachaita sei drc norwanda haa kwai makurukota avo anoita zvousahwira atoenda kuamerica kuti waanyorerane pasi kubvuma kuti tikuita zvokureka kunyirana ah ini ndati ndazviona baini apa wanhu wawakidzani iwawo hoho idi zvinoita kungwisa tsitsi chaiko regai tirambe zvedu takaringa america iyi wanoida fani. Mamelodi Sundowns iri kufarirwa nevazhinji nokutoti ndiyo chikwata chaita kunetsa muAfrica muno ipo pawakaenda kumitambo yozvikwata yopasi rese. Kwaipapapa kutamba kwawakandoita wakabva watopuwa mamiriyoni 227, 228 million rands pachirungu. Haa, kunota chaiko. Tikutofara kuti wokwedu Lunga anga ariko ikweyo. WoKPMG, Ernst Young, Deloitte noPrice Waterhouse Coopers. Haa, kwai mari yavabhadharisiwa yacho upenzi mhanduwe hwendo huno. Haa, kwaino nyaya yekuti hwari kuita basa rekubirira bvunzo ka kuda kuti wanzo wano hwari kupasa wakawanda hwari kubirira bvunzo mhanduwe. Kana zviri kudari izvi kumakambani makuru uya, ko kudiki kunoita sei? Rekai tirambe zvedu tichiona ipapa kuti zvinopererepi. Aha, kuGauteng, haa, wakaita kukwana nacho chando iwe, chaakukwidza hamba mumuti ichi. Kwai ipapa chatanda kudzikita nyasi. Haa, pakaita kunyangariwa. Chiri kuti mhepo iri kutonhora zvekutonhora zviya, kutogara vanhu vakagudugudza dododo, vanhu vakagudugudza kubva mangwanaya. Rekai tione kuti zvinoperera kupi chaiko. Haa, kundoimba kuti wanoita ba chirwere ichocho dzihwa mupengochi kana kadziwa kari kuhwadza kaye kariko mazuva ano. Asi rekai tigumire pano mabuja. Ndiri wenyu Mhanduwe Nhau.